chitemo chenchamini nacho tingokumbira kuti munyacho tidzivesera kuti chii chakanyenyetika pakati penyu narume mai. Ndingangoitangira zvangu kwakati rebei shomanini kuma 2011 2012 pakafa amai vake. Amai vake vafa, anga nemukadzi wakanga naye ndobva atiza parufu, haana kuiga amai vake. Zvadaro kana amai vake vari muno vanopupura kudaro, aenda akazoti dzokei asekuru ndauya pano kwandiri kufamba ndanzwa kuti izvo handida kuchema amai vangu, ndoda kuchema amai. Ndakati wabvuzukuru ndozvawanzwa nemweya, aiwa kana zviri izvozvo tinoita right. Zvadaro so ndakanoudzana amai vake kuti ndodarira uya nemwana wenyu. Iye akanga auda kuunganidza zvinhu zvokuti ndida kuchema amai vake, haana kuzochema. Takangona ziya tagara kudaro. Iye akauya kumba akati aiwa ini ndoda pokugara. Takati aiwa ndigona kupa pokugara, ndokumusha kwako kwachinyemba nokupa kwachinyemba. Akamboda kunetsana neni achida kundirwisa right. Vandasiya zvako ndakati muzukuru kedza nyanya ndakadaro. Akamboenda koma wangu aita kuti ndida kuti ndinogara munda mani maSolomon mukoma wangu inini nyakufa. Ndakati azvigoneke nekuti kune vana vake vanogara munda mako sevana vasipo. Zvadaro so tagara kudaro. Akauya ndobva ati asekuru ndapane motikari ndawana ndikweretese mombe. Ndakati muzukuru alright, iyi mombe ndakamupa mombe ndonzera ndikamupa vaanochinja nemotikari. Achinja nemotikari ndakamudza kuti mari yangu ndikuida 450, haana kuzopedza kundipa mari yangu iyoyo. Motikari iyi akanga atengesa. Ndakati zvakanaka regedza isiyani nazvo. Muzukuru mwana wanzvadzi chekuita hapana. Takara zvakare kamotikari kandinapo inini ndokubva ndakabvisa injini vandaisa nyowani. Vauya asekuru ndiri kukumbira nditengeserwe injini. Ndakati muzukuru injini handisina basa naye, unongondipa 150. Ndobva ndipa 100 kubva kwasara $50. Pamari yangu yomumashure yemombe iyeyi nemari yangu yeinjini yakanoita $75. Ndakati muzukuru ndoda mari yangu. Ndobva vada kundirwisa vanonyarara. Rimwe nezuva gore tabva rineti ndobva ndifonera asekuru kune munhu arikuda kuti arikurwarwa neadzimai vake. Ndandikumbira kuti muye muzomubatsira, anoda kuenda pamuprofiti. Ndakati adzimai ndo zvataura muzukuru ati mhanyirei munomubatsira uye ndichakupai mari. Ndakadhiraivha moto ndikauya pano pamashopisi apo vandaonana nomuzukuru. Kana muzukuru wakanyamukangere ndakataura naye akanditi aiwa iye zvinhu zvandina mari nokurwarirwa kwandiita, asi ndozogona kupai mari yenyu nemazuva anteri. Ndakati zvazvina chakamboipa. Vandatakura mukadzi iwo vandaenda naye kuti kuvaprofiti kwakaita, akadzoka akuita zvakanaka. Ndakagara ndakazosvika ndakati konaiwa mari yangu ndoda mari yangu. Akati ndakaenda nene vana vangu vakomana vari vaviri ndichiuya kuzobvunza mari yangu iyoyo right. Kuya vandaizobvunza mari yangu ndaiti ndakatenga ndakapuwa mari yangu ndotenga zvandotenga nevana vangu todzikira kumba. Tiri pamashopisi ipapa akapopota uyu andabvunza mari akati mari ndakapa uyu muzukuru wenyu. Akapopota akasvikira kuti murovaroyi imimi makadya mwana wangu chichi ndinokurovai. Akadhonza mwana wangu pamashopisi ipapa akamurowa mbama. Isisa ndakatora zvangu kuti hazvina zvakaipa nenyarara. Zvinoende nezuro ndakauya ndichida kugadzira foni yangu. Mwana wangu ndakauya achida kugadzira foni. Vakati netsana mukoma achiti fambisa vakatakura nemutu fambisa ndoda kuenda kupi, ndoda kuinza kutsoka, ndoda kuzobhera fodya yangu. Uyu mukoma wacho ndobva azoburuka bvadzo kumba. Vandati wadzokereko ndione mari yacho yekuti ndogadzisa foni zvakanzi ndinayo. Ndakati ko zvakadii kuti tiende tese. Uyu aenda nefoni yangu haana mari yekubhadharisa, chiende tese. Ndakamutakura nemudhudhu mwana wangu. Ndasvika pamashopisi apo uyu muzukuru wangu akasvika akati ndoda kukurova. Zvino pakutaura kwadai mwana wangu mukomana ndiakazvinzwa. Ndobva vakutaudzana. Ini kwandanyarara zvangu ndakati aiwa mwana wangu nyarara. Akutaudzana achita ndokuda kurova right. Mushure mokudaro hatina kuzogadzisa foni iye pakudhonzana. Uyu muzukuru wangu ndobva akuda kurova mwana wangu. Akati iye
inini ndokuroa panada ndiwatakamsa ndobanga kuti ai mimi mroro imimi kana mtakwenda kwa mnende ndai ko ndatika mwana wako irini anda ndakubata idhara endai kwa mnende ndakati wabvira kare muzukuru pamashuri apo akanga amboda kuti ndorwa amai ati anasekuru ngatifambei ndakati zvakanaka muzukuru akava kumukoma wangu akati ndoda kuti tifambe ndakati hazvina chakambeta ngatifambei kwawakanzwa ikoko ngatifambei muzukuru hazvina chakambeta ndakati iwo hapana chakunesa chi peturu chindinesa ndini toenda kwatinoenda tinobvunzira kuti pane profita ndipapi pasingazikanwa nemunhu iwe neni hatigona kupaziva asi ngatiendei kunze kati kaenda kwamburewa kati kaenda kupi endei ikoko kwete kuti tiende akati aiwa toda kuenda kumaprofita angu takadhiraivha motokari kubvapa ati akauya takanga tabva kumba kutesi nemukoma wangu inini mukuru ati ngatifambei takavaenda nemukoma nemwana wake nemwana wangu namai vakewo vanove vatinawo nhasi tadaro tikuende takuenda kupi kuvaprofiti akataura kuti ndinorova kana handina amai kumeso ini ndinorova amai motikari matigerimo mukoma wangu angarapa ndine dhireva iye adhira embei amai vake kumashure vari kuzvinzwa kuti ndikurohwa ndinorova handina amai kumashure ndakati imi mukoma muri kuzvinzwa zvitaura uchi muzukuru ndiri kuzvinzwa iye akati tiende kuvaprofita wangu ndakati tiende kuvaprofita wako tinoenda kutsvaga vaprofita akafonerwa naamai vake vange amai vake musara pavana ukurwosako vakafonera vachiti aiwa imi musaende kuvaprofita vaanoziva endai munotsvaga vaprofita vamwe vari kure ndo mutsvaga muenda muchida kubvunzira kuti tingaona vaprofita kupi zvadaro so iye azvinzwa kuti amai vake ndivakutaura mumashure umo pamashure apa akambonetsana naamai vake ivavo ndobva aenda nousiku ndobva anotora dhaga pamba pavo iyeyo amenotoaita sedhakara asi akaonekwa naivo amai vakamuona vakataura kuti ndo zviripo ndakati imi mwana wamabereka kusiyanai naye zvino rane zuro iri ndakaona kuti anyanya muzukuru anopfuura nepakapera yadhi yangu achienda kumba kwamukoma wangu anoenda achipfuura achitukirira muroro zedidi achiendako inini ndakati ko zvinogara uchididi roroi ko iye mukoma adi kuti gadzika pasi kuti aiwa iwe mnina uyapa zvikutora muzukuru uyapa ngatifambei aiwa kana achipfuura achiendeko anopfuura achitukirira manje indinevarora kaino handinawo ko zvinogara uchipamba uchinditukirira ureva kuti kudii kana ndakadya mwana ko ngatifambei tingise mutero ndinobvuma handisi kuramba kuda kufamba ngatifambei ndonyaya ndinaise yandakuda kuichibvunza kunaiye muzukuru kuti nai muzukuru dzese dzakazitaura vatevere hamene kuti iwewe ukubvunzana nadzere zvinotaura here kana kuti kana kuti kwete ndikunafunga kutaura kuti ihungu zvinotaura asi kuti tivaaa kwete ipinde kutinzwa pamusonesimairi chete wakoita mberi nemakukodacho nokuti sekuri vari kunyima kuvananga ukungu vari kutaura ikweta saka titaurewo tinzwe kuti muzosvika pakupokana nasekuru tichakanyenge tikataura zvinokuziva inama yangu avapenyu akatizomisana arise vanovapaia nakaema chinyema akauya zvinoita kwakati ndatiti vangu vachina ukatenga munhu kana watenga poto mushopu unosiya poto yemushopu here kana unotakura akati ndokutakura mukadzi kwarichaji wadakatanga kwandaigareni amai vangu inini vakafa vakasungwa nemapurisa ndakaenda pabhesa apa chidhaiva motikari yashopu inobesa kukuswana amai angu akatotsinzinga ndichipfuura inini ndichienda kubhesu maponga mapurisa akanditi zvoni mina masiyadi aenda kuti vangadibata ndokuburitsa mufana wangu zvisho vachienda zvisho ndakaburitswa ndakatoenda katopakamonda pashupe pashangura marozoenda ndichienda kumba ini parufu rwamai vangu inini ndakapinzwa mudhaining inini ivasekuru vava nanatondi ana baba nevana takagadzirwa mudhaining zvakanzi vana da kugumbezi nejira nohuku ini ndakatenda kuna amai shoko izvezvi kana izvokadaaaa ndakanokumbiro mari mashokoda handakana sendi hanzvadzi dzangu inini dziri ziviri
dzakakwanisa kubhadharwa nehama dzavo kuti ndakaberwa kwako. Tonde ndiye akaputsa muromo kuti kana usina chaunacho zvinandobuda mumwe. Ndakabuda mumba imomo, ndakayambuka kakurunga, ndakauya kuno kwakatungu, ndakasvika sadza nematemba mbamba ambaira tungu, ndakarara kusvika ambuya katungu vazodzoka kumba kwavo. Ndakazobva muno mahwani, katungu chemuno mahwani, ndizobva muno mahwani ndinogara kunonzi kumukoko, ndakasvika kumukoko, ndokakatondisimudza kumukoko. Zveshuwa mombe ndakaenda ndakatora kuna sekuru ava zveshuwa. Mombe ndaitora ndakavapa imwe mari, ukasara imwe mari. Asi pamari yava kutaura nezvayo, havana kunge vakaudza kuti adzimai vavo kuti ndakapuwa mari yemombe nani naviri mai. Nawe mombe mari yava kutaura iyi vakatotora musuno. Ndatenda kumba kwavo. Kumba kwavo izvi zvitoro zvezvamusuno izvi. Zvatengera mashoko uchidzoka kusvika pane zvamusuno izvi. Vakatodzvara musuno. Asi ivo kumashure kwesoko nditi ndakandaranisana navo kana zveinjini titi ndakandisana pambasina kutukana. Ini ndakazvitaka kunamata ndiri kuchigara panzvimbo ndiri panzvimbo. Chinamata kunzi pasekereri. Ndichibva panzvimbo ndiri pasekereri. Handina kuti ndakavabata kana kuti nditakaita sei neimwe zvinamatiri. Ndakazobva panzvimbo ndichizogara ndichizonamata panonzi pamajomi. Chinamata pamajomi ipapo. Handina kana musi wandakaindita sekuru vamwe vanditadzira zvakati. Kana nditi zvakati. Ini ndigara mumba mangu nadzimai vangu vanga ndanawo. Chandakatanga kuitika mumba mangu ndechekuti ndaiuraya mbudzi pamwedzi. Nyama yekudya kwachekwa kuiswa mumaplastic. Yaiswa mumaplastic. Pakunobika apa adzimai vangu ndashandisa kuplate stove yemagetsi. Pakunobika apa vaiti kukupedza. Vogozoenda kunopakura, pakunopakura vaiona poto yabikirwa nyama isina nyama yakachena. Siyasukwa. Handina munhu andakatumba nditi ndakagumuka nazvo. Semunhu ainamata. Muprofita yakangoro nditi baba sumukai. Nditi pamajomi paRed Sea. Sumukai baba ndizvo ndakasumuka. Sandichichikuti vamba kuri ndakati mashura nditono kumba kwangu. Handina ndinoda kuudza kuti muroi ndinhingi. Asi kuti muroi iye auye pano musi wechishanu. Zveshuwa pakasungwa pakanamaichi pakasungwa ndakaiswa pamuti. Zveshuwa muna munhu yari pano. Zveshuwa ndakaenda pamasoro saka tonamata pamasoro. Handina kusvika kuti ndanga kuti ndasekuru vangu ndichichi adzimai vangu ini ndovakatotanga kutohaka mhepo kuti pamasoro ipapo. Vakakoka gomwa pamajoma vachiteremuka vachimhanya vachiti virimai ungadinyadzise pana vanhu iweru, virimai ungadinyadzise pana vanhu iweru. Zveshuwa nasekuru ava vakauya vakatanga kunamata vari ivava naadzimai vavo neanonzi Clifford naJoshua. Joshua ndakatodzana naye ndoko naJoshua naTembinkosi. Anga asipo mwana wavo musikana mudiki anonzi Gunyara. Mwana yanga ane 7 days, ane 7 years or 8 years. Pa 7 years or 8 years mwana yanga akwenda kumaperiod. Saka nzoni mune mwana ari kuenda kumaperiod kaimini amadzimai akatodara vega. Joshua akatodara vega vakati zvokundinetsawo kuti mwana ari kuenda kumaperiod sei. Ava manje ava vaprofitwa asekuru vangu ava ine ndakanyarara ndakandana mutaura. Vaprofitwa vakatobvunzwa nemuprofita zvakabasumukai makambofuna nepang'anga vakaramba kairi kechitatu ndoka vakabvuma vega. Saka mukapuwa mafuta erake. Asi mafuta erake aya makatadza kuashandisa. Mafuta erake aya paasanduka munhu. Zveshuwa asekuru akabvunzwa nini ende munotora zvinhu zviri pakati nepakati nepakati. Chinhu chaisatwa paifoni nevanhu vakaita navo imwe itori hama yavo anokufobhisa hama yangu yakatunga vabereka ivava angatori mumute munhu. Asekuru ava nemukadzi wavo vakataka kupa vana vavo pamusarara uko. Taka kunetsana zvinhu ndokazvitsvaga chakashanda ipapo ifoni vanhu vari mumota nemuprofita yakasara uko. Zvinhu pindai mukicheni vapinda mukicheni. Saka poto iri pahuro yakakura so maione vhura mukati ndeadzimai vacho. Makwangu mune Zambia nechi. Zveshuwa poto yakatora yegadzira. Ava sekuru ava chikontena chiri pamadziro pebhedhuru yavo havape munhu makii. Vakabvunzwa vakatodaira. Vana vacho vakatobvunzwa vakadaira. Havape munhu makii. Chikontena ichi chinhu chakadai so. Zveshuwa chinhu icho chakatorwa. Asi chinhu ichocho ndakatombochiona mumba mangu yavanhu kunini. Chinhu chikafu chinhu madenzera echiita. Chakatorwa chinhu icho chiye chakatouya chakagadzikwa apa.
vana vakatofamba vakanzi nezvi ndikudzira mapakati ndikunyemberi muprofita aitara pafoni mapakati kusvika vasvike pamba panimba masuvi zvinhu zvese zvakatonzi ende munoona isakuramba izvi hatina kunoona papedza kanzi ayo ende munoona zvinhu izvi manini zvataienda chandakatoona ndakaona nonzi modzi yenhingi yezhange vechibhoyi nonzi nenyimo nebhinzi hamene zvinhu zvazvaaaaaaaaabotoso patatobva ipapo zvinhu zvakatoda zvikatobiswa zvikazobva masove takatobvepo kumasove takatoendera vabvunze yandananambovatsamwina kana kuti sei mwana wavo joshua ndakatogara naye nini joshua uyu achibva kuno kwachida kumba uku achiya kukune kumasove akamborohwa newaya yanga yakurosa rodi asingazvizivi akarohwa newaya yanga yakakurosa rodi zvikuita paropa waya iyoyo akatochekeka panapa akatosvika masoro akatonzi iwe chii chaitika murodi achibvunza nemuprofita akatodaira wega kuti asingoziva akanzi joshua wakamboudza baba vako here kuti uda kuvaka kumakura joshua akatodaira nemurume wake anzi enda twaudza saka anzi wakakuti kudii anzi wakaramba joshua anzi hambofa wakakuti kuti kunovaka kumakura ende uchatovaka imba papi pamba ipapo joshua akatovaka imba ipapo akatoivaka imba iyo akatoigara izvizvi mukadzi wajoshua aiva kumasowe mukadzi waanzani wabhonza akauya kumasowe zvikanzi amai chikuda tisabata pamuviri chii tida tumubate pamuviri saka munoziva kuno totobata hove tuhove tokunisai hove ava amai akatobata mwana ava panomisa tuhove ava pakadai so varipo kuti chinzwa nenzeve dzangu asi handinamutswa ndakambovagumbukira asekuru ava chepiri asekuru vangu vakauya ndiri kumaini kuti ndine gomba ende gomba retokuda mari zveshuwa ende rakatondichengeta ndakatotenga motikari vanondisa mari narugomba imo asekuru vakatofonera ndatora hukumba kwavo dzekumaini kwakomana wazonikuuya ndekuvazotora mari ndakati azveshuwa henditori mari vakauya asi vakasvika vakomana vangu vachera matombo vakatozviganda ainogandorowo zvangu angu ndotora mari yekuiya ndakana bhendwa kana chinhu yangu gombani rangu ndiri pasi havasati vakupinda mugoti asi vakauya vakapinda mugoti asekuru ava ndakatozovaona apa pangu apa kumashure pangu apa ndatokuudza asekuru vako vauya saka pamapa ndakakudzonzi vauya ndakati aurai kukuya asi ndakazoona vachi vakumashure kwangu vari kumashure kwangu vakatoti vandatidaipo ndati ndobhandira rapi asekuru maona nonzi mari neii matombo angu angari matatu anga akabaya kubaya mari matombo yake ndakavapa asekuru vakatobuda nawo kunze vakaenda nawo kanogara nawo mumotikari mhonda fiti yavo akasvika padashboard adzimai vakagara kusitira kumberi nemwana wavo ivo vaka vakagara kusiti wavo ndakatonogara motemo ndakatogarisa matombo ndakavapa $50 asekuru amai vangu amaijuda vakatouya nevarume vavo vachibva kucheta zvinongosati washupu ndakatoti uyai nekumai ndikupei mari vakaenda vakatowapa $30 nevarume vavo asi andakagara mota naasekura mwana wavo anonzi nyararamusikana akatodaira akati nhai mwanangu chii chinonzi goridhe ndichidati izvi ndochonzi goridhe mwana wacho chinomubvunza asekuru akataura matombo angu vakaenda nawo kumba kwavo muprofita yafemberi akabvunza nezvekuti kumba kwenyu kune mihingi miviri ndakati mihingi iri pane uri kuze mugoti ukuze kumba kwavo uzotonga vari pasi pemba yasekuru vanonzi solomoni uripo muhingi uripi asi ranzi neprofita pane pakashoka pasi so patone mhangu ndine matombo avo vandarakakata ati wo saka ndoita sei zvanzi ai izvezvi yatitume profita kana totofuma tikunyepera matombo iyayo zvesu akabuda nawo andakatoona ini magari akata mari akatoenda akatoaratidza akatokunywa bune akatoutsoso asi kurapa abva mujomba mangu tagara inini ndaifamba nemotikari airway ndiri kukonzesheni mudzi wemotikari ndaifamba naye tiri kukonzesha ndaumba kwavo munhu wedu ndakafonera zvanzoni kuno kune madzimai ako arwara nhumbi yemwana yakumba kuti iye arikumba arwara vandadhaivha motikari kubva kukonzesheni ndai ndakasvika 100 mutaidendera so ndakangodzoka mu87 to aindaifamba ndakasvika mukadzi wangu aidaswa drip nanesi anonzi mafiko ndakamuprofita nandinaye anonzi amuprofita nandinaye vatotaradza aiwa musaise munhu drip yedu kusvika ipapo zveshuwa takasvika uku muprofita yakakumbira andikukumbirawo zvenya ndikatitakura tine nawo kumba zveshuwa takatakura madzimai angu mumotikari mvura yanga ikamabva kunaye takatosvika kumba tasvika kumba adzimai angu achichema
mukuchipa kudaro vakadzidzisa mvura zvishoma ketangari kubadza stove mvura yavaingodzidziyei vaiswa sauti adzimai muvhavana vamwa mvura iyoyo vakatorwa mvura iyi vatemwa pana padumbu paadzimai angwa ukatorwa mugoti vaungonzi wese chinhu vatotoenda kuenda vachati pu adzimai muvha vatoyetsura vayetsura vakatanga kuseka yamhembe yakutaura wanzoni musi wandakaya nejuzi kumba kwako ndopakafana kuti Thaddeus musi wandakaya nejuzi kumba kwako ukaimwa fo kumba kwako kwakunocheni nemotikari vanhu zedu vamwe vanomudenana kubuda ndakarara adzimai munhu wakavhura dhoo kuti chinovhura dhoo iyi kakuna vanhu vavane stofu apa vavane firiji dhoo ramwe rasingavhurike zvudesveni adzimai anga asakavhura ukatomira adzimai acho havana kutambidza adzimai angu juzi vada juzi rekukana vakada juzi mepeni pakatavataura kuti musi wandakauya ndinganda kuti mukadzi wako andamutambidza juzi zvasamutambidza juzi akati ndope musi wandakakanda chi wandakakanda zvinhu izvozvo bcause izvo zvanzi ndakazvikudza nejuzi juzi rakasara pamwana wangu wakafoa juzi rakasara mumotikari bcause mwana wangu akarara mumotikari maasekuru pamusoro Thaddeus arara mumotikari momuno juzi rakaita almost 3 months pakafa mwana wamai jute usiku unonzi vanhu kwagasa uko ndakanaita unotora juzi kumba kwavafa juzi anenge juzi wena ndena akatumwa kunzi notora juzi andatuza tiri papi juzi waita kuti ai juzi no way juzi zvesho rakazoenda pakazvoenara mbuya juzi rekukana kwese ikokuya ndamudza ndava chifamba nenhau kusvika pakupedzisira kwamazopedzisira maimani tabva ipapo ndiri takazouya ndakafonera ndaenda kumaini ndakafonera hanzvadzi yangu ndini ndakati hanzvadzi ndikukumbirawo ndakamudzazipazokuta kumesa munhu sina daka naye 1 anzi inoti ndakati aiwa asekuru totodzimai mutowirirana chembi kwangari adzimai zvakazokuti imi mugari womushe mana musoro magarira makaiterera buri wananga rakabvaruka tanzi aindogadzirisa hando nogadzira nochinji asekuru akanopinda mumba mavo vapinda mumba mavo havanambotora zvinhu zvimwa 3-4 minutes mumba mavo vatakapirima asekuru anzi mana kuno asekuru mudechikwema ndimabvamana mamandi ngudzoka ikumu asekuru vakarumba imomweyo ndakanoti ndinopinda padhoo ivo vachikudawo anzi urayachini chipi kanzi urayachini chipi sasapasaga mai ii gumbo rangu iri chatakapeta kudaiswei musoro nasakaubona chachiri chomukuru zveshuwa ndikunyepera ndakapinda ngombe ndakati zvinondotiuraya nei ivo vakanodzoka panzi apa muvanandindeka ndakakumbira sauti ndakapuwa sauti ndakakwesha mokwai ndakakwesha kumeso ivo vakazoni pakapfumu kangakatepwa chibhuno changu ichi ndaiverenga kuti 1 2 3 ndida kubaya ndomira 1 2 3 ndida kubaya ndomira ndakazobaya chinhu cho chakati po chinhu cho namai vangu daderai hachina kubuda ropa ndakabuda nacho panze ndakanochigadzira apa chakatorwa nomwana wavo Tembinkosi akanata kumabhaundi ndokupi kwamai uriko wakatunga inini uri musi wechitatu china ndakaenda kupurazi vandanoshanda kupurazi musi wesatati mwana wangu atanga ndakakumbira bhaiki remumwe anonzi shumba sori white kupurazi ndakaya naro kuno ndakasvika mwana wangu tikumuona sori kati chii vandasvikanza atotambwa ati o ndadzokera futi kupurazi vandanorara usiku ndaifona ati sei mwana ari direct kwakunochena mwana fisu apindura maziso mukadzi wakangeti izve kana akatenza akatobeyaka andodai ndakatora ivo ndakatovafonera asi kumuri kupi nhau dzako dzarembesa ndokupedzera sitaura kupedzera asi kumuri kufunga kuti ndiri kubva kumba ndikuenda kumashops mune mota here vanzi aiwa ndatopa chimbungu apo ndakati hamuna mota asi mota yakapera nzaina peturu vanzi aiwa inayo vanamonyarara mwana wangu vakarapiswa akaendwa naye kubatsirwa akabatsirwa kakura iye vakuti anezuwe namai vangu chaichaivo vanotondipupurira handina munhu andakataura nawo nezuwe zvokuti makanotora murume ane gumbo asina gumbo ari patenofa nafadzai chinyemba nemurume anonzi musangazo kwagwesho vanenge mutakaraundu vanotoya vakatomira apa handina munhu andakataura kana kwamhuresa vanga vakatomira ivo bhonzo krevndokupedzera ipapo handina kwamhuresa handina kutaura navo handina chandakaita navo asi ivo vakatotendokutadibeka vakatodzikira mashops nemwana wavo mwana wavo kumashops koko yakataka kuti uya izvo ndandakagara navo apazeni kumuna kuti uya ndieno kuti adzavakatondozive
bema dudu kera na kera wakati panana gandi babo nanti iwe tutara iwe ndo tutara unaenda seko sanzo ngoto muruwa ndokro bokonda nini namtoro nini uyakunu wali kusema no zona bereka mongoso ndakaenda kwa ngwadi na yako yarembesa na uri pana hapa ndekuti hanzi uri kuti nanga unoyi zvino kunanga kwaruti asenuroyo kwautsetsenura kunanga kwakuti asekururoyo wakutsetsenura kwese kusvika nemupurwa ndinakubuda ropa hatiti atsetsenura saka nhau yaurana asekurwa kubuda rendechokwadi amai vari amai ayo amai munhu afirwe naamai anaaape obani vari uyai amai uyai mugaririnya garei baba nhau dzenyuka idzi dzemwana wamabereka munoti kuti pamuda kutaurwa panhau dzimamai pamusoro yevakatiputa inini mwana wangu uyu izvozvo hatitaura saka kuti nditaure ndotoona kutoti tatotaudzana makari muno manditi amai mapona iyo mudziyo yaamai vakaka yakatora saka kuti nditi mwana wangu ipapo zviri kutondinetsa ipapa kuti nditi mwana wangu here kana kuti hasi mwana wangu ndokuti mwana womunin'inaka kana atikubata zvisina kunaka ungaramba uchingoti mwana wangu yasingakudi zvinonetsa izvi zvahanzvadzi vangu avo vakauya vakanditaurirawo nezuro vakati ndatukwa nemwana wenyu ezvo ndakutenda kudai ndakati aiwa pane chekuita nguva yareba kana zvese zvaadonongodza uya hanzvadzi vangu ava vachiti takasvika pamhiri pana sawapo ichokwadi takakonesa motikari takadzokera kumba iri nhau yemwana wake mukomana akatsikwa nemotikari achinangara saka kuti nditaure zvakawanda vanhu zvinototora kundinetsa mataura mashoko makuru matopedza tinani mumwa uyu ndiani mwana wangu akarohwa ayo yatatisimuda kuti ataure zvake mukadzimai wangu ari vadzimai vari ambuya amai adzimambuya vari uyai atitende unogara pasi amai ende unogara pasi amai ikavagariwa ndoda kutaura pamusoro pemukomana uyu. Mukomana uyu haana kutanga nhasi. Mukomana uyu anotaura zvinosemesa zvinonhuhwa, anopesanisa nemadzikoma. Anobva kuno enda kumukoma wacho osvika kutonzwa zvisirizvo miro imuroi hekuzodii funga isu takatanga kunamata 84 ndichiri pano papuraimary kubvira tatanga kunamata handina bendera ndakabata kana zveshora zvandakaita kana kuti ndite rimwe zuva ine patakaenda kun'anga tikanopuhwa mafuta chichi iye ndianozviziva ndiari kuzvibata anozoti asekuru wake ndechi ndiye muroi kana zvimwana wangu zvakuta izvozvo ari fomu 1 haasatamba taka kwedu kuti aneechinoitakuti ari kumunyepa ati zvinhu zvake zvakaita zvokunyepa zvega zvega zvokunyepa zvega zvokuda kuti ati anzvimbe nyaya yake ari kutaura kuti mwana wake akadyiwa nani apa
tikatongofamba tida kuti tiende iye ndibati taramba kuenda kwakevheni kwanoda kumaprofita ake anoziva anotenga taramba kuenda tasvika pambambera apapo tibati tikuenda kuti handina mai kana asekuru kana ani idzo dziri hama dzikwamai dziri motikari misaiposhambaisamuvakuruka vakazvigemesoke bvasare ipapo ndokunzi nemwana wangu saka tikuenda kupi iye mudzi wenyaya asara tikunobvunza tikubvunzira chii uyu ari good ari stubborn uyu abereka namai vake iva nasekuru vake varoi saka iva vasekura namai vake okurosa hapana wantu avakanganisike kuti kana kudaro tu amai vaka uyu ari good regai titaure tichiti nhau ipakati apa inyaya yekunongedzera nhau muzukuru akanongedzera sekuru kuti ndimakati kamwana ndokanina akasangana nezvaakawanda zvaanga achitaura nyama yaibika yaidyiwa nezvaasingazivi achiti zvese zvikunanga kuna sekuru mupurwa zvese zvikunanga kuna sekuru zvino paita daka rakaipa muri kuona hapana chinhu chinokosha saamai amai vanokosha amai kana vafa wakatadzira kudingina wavo kana kukoma rimosva vanonangana nyama dzavo zvino isu patiri kuda ndepekuti vanhu ava vanofanira kuchenesana hapasiri vanofanira kuchenesana kwenhau yavo haipere isina kucheneswa zvamaiudza muno mudare kureva kuti dare rakutomira pakati kana kuri kufamba munenge mune vedare ndizvo kwamunotoudzwa nedare kuti taakuendawo pakati kana dzingaite nzvimbo mbiri toudzwa pane nhau ndokuti tikwanise kuidii kuienzanisa asiri tine mumwe murume vakauya kugomo vatitaurira nyaya yekuti vechiprofita iva vataura nyaya yekuti aiwa mutire mugomo menyu muda kuenda jira muda kudi takati maprofita vataura dare takati aiwa zvinhu zvokuisa machira mugomo ndozvataasingazivi asi mugomo munoenda mvura inonoiswa mugomo tinozviita gore rega rega ndozvavanga vachitaura takati dare rakanaka taatakutoita zvinhu zvino zvamazvitaura aiwa tobva tambobatadza zvinhu asi jira iyo indakati zvejira aiwa imimi zvamataura zvejira ndakabva tataura dunzo rangu ndakati inatenge jira iyo endai munotora jira muzuva ratate gurumu muende naro munosangana nawo munzi muwati jira raisi vakazokwira pamusoro pegomo paya panoitwa zvakanoitwa jira riye rakasiyiwa zvatisataona zvakanzi ndinodai tateedzera zvemaprofita ndokubva tazoshedzwa isusu nemhondoro yaive iri kumhiri kwasauro zvakanzi mambo ngavatumire vanhu kuno mugomo munofanira kunoiswa mvura takati mugomo maiswa mvura maimaisi zvakanzi shoma ngaiswe imwe mvura hatikurudzi tavatadaiwa ko chakaipa chifu vana vadiki uyai ende mugomo sezvatinochiita kunoisa mvura ipambidzei takutakura yakawanda vabva vaita mugomo jira riyeri rabiwa
rakaiswa mugumuni. Saka suspect wetu ndiye asi maprofita. Profita ndiyatorachira ndavandati mazona jira ravabariro ridzo jira rakarera rabva muzumba ratatiku zvichatorana pakapita mazuva akatanga kugwara gwasha nekutora jira ndakazovakokorodza vese kuti vauya havana kuuya zvaio vakazoya papera 3-4 weeks vakuda kutanga kutaura nhau dzavo ndakati hakuna zvakadai zvauda kutitaura panoipa pano takazovatora zvakare muprofita mumwe chete akazobatwa neimwe mhosva akazodzamara auyiwa naye akaiswa simbi papapako takati hatozvo yejira iripo iye zvino wasungirwa imwe nyaya asi ndichida kupedza nyaya yedu zvakazoitika ndezvokuti takazovatumira masamono vakauya muno mudare vakaramba mhosva yava maprofita aya vakaramba mhosva zvino ndo pandakazoti hatiti n'anga ndoinotoro imwe n'anga inenge yakanganisa saka takatoronga mumwe muprofita takati rait havana kuzviziva takati chiendai kune imwe rumu vapedzerwa ikoko akazoya pano tiudzi zvanzi chokwadi mambo jira ndii takatora wakanisa ku takanzi aiwa takangochekerana zvino chakazoitika mumwe wedu akazotanga kurasika njeri ndakati hatiti masuku maita jira rinotengwa neni kai zvino ndakatora jira rekwatatiku ndo rakakudai tiri kutaura kuti dzimwe nyaya dzinouya nemutoo yakasiyana saka ii tiri kuti nhau dzerudzu dzinoda kuyananiswa hatiti kuyananiswa kwadzo dzinoyananiswa nevanhu vomweya hatiti ndipo saka darei maakutorimirira kwatiri tinokuudzai kuti tinofamba takadai hatitizvo munofamba nevedu munenge maakutofamba nevedu kuti muyananiswe kuri pamwe chete pana ane zvaada kutaura ini ndandichida kubvunzwa kuna madzibaba avo kuti ini ndiri mupostori nai madzibaba iko kwese kwamunofamba uprofita vari kungoti imimi zvese zviri kungoita uroyi wese ndokumusha kwaamai chete imimi hamuna rudzi rwenyu here mimi baba venyu ndevemusha maamai venyu here pamusoro wechimbozi inini kwese kwandaenda inini handina kuti ndani inini yemwana wangu chedonezva neite zvaii handina kana nawo ndakatombonongedzera kana kuti nditi chii mwana wangu kubva kwakati akachengwa nemasowe zvaitika nhasi zvaitika ndezvekuti matauriro ese awaita wanongedzera asekuru pamberi ini tataura wanongedzera asekuru pamberi pedare kutaura kwese kwawaita hauna kuti musha kwababa wangu ani wataura kwaamai saka sekuru akati naiti kuti watinanga saka sekuru vada kuti vachirisane ndiko tosaka taipedza tatadza tosaka vakumirira zuva nhau yenyu yozodzoka kudare yakumirira zuva mafambiro achazoitwa nezvisi ndokuti tipedze aiwa wakudzokera kumashure zvino isusu tataura here hausi kuda kucheneswa nasekuru pamberi pemaprofita kana vangave vari kwatiri kunangisa iko hausi kuda here zvino chatingatauri tatadze timirira tatadze tisimukai tipidzei